naye hanzvadzi unoziva kuti patakatora muroora ndiaona sekanodadawo kuge unoziva kuti kanunhu kakangonyorowa ka hatina kuziva kuti kanogona kugashira vaedzike unomwanesiwa naye hanzvadzi muroora anokuzadzira ndire nyama ari mwana wamunhu zvokuti amai murume yavo unoona kuti varoora vazhinji muroora vanoviga zvinhu pasi pemubhedha chikafu zvachoyo newe unototi tete munoda chii ndikubikirei ngave noya kudzaka kuti wakaperekedzwa nechembere chekuya ndipaipa munonzwa kandi pese paishanda tsuno kuti mushamukadzi mazozvona aiwa muchidya mutaka kutsinzirira tuziso akaka mukadzi akakachita diso kedu umhuri yake kwamasango bai eba unaizvozvo kuti ndidai ndikoaa vana vese unongoona vachingofara unaambozwati unoziva kuti kunyamwana mukuru vakadzi vanokukudidza ngou kumuroora this is English like London. ndandinyaura kutaura zvinhu zvaudziwa